Kanzi oyi cash ne baby amidi. Baby? No ila. No yako mzee. Sisi zote kupaka kwa kazi gani? Mungu ile ngapela. Ndio balanza ile kumba. Balanza ile kumba abantu banobuda beberu. Mole pera mo balanza kumba. Ni bamoto balanza si wale mari yoyo. Yemnusikana wanywe. Saka moda girlfriend ndini. Tikubatsirishe. Mo connection alipo. Bobo. Todi. Abusi mungu akala nyama yangu sio madeko ndiyani. Nekuti nawe akakande kuti vanopwa mapisa vakakwana. Inisa munhu unomuzomanya uchinda kwa mtoko ku internet nekuita zvandoita. Ndoana nemupoto pasira chidango chimwe. Saka wakala nyama yangu ndiyani vanhu. Ngatibatsirane nekuti baba kana pana akana nyama yangu kandoda kuti uye private. Munhu aya private wondikumbira regere nenhango yangu. Kura kuti munhu wakala mapisa akaonda su. Vana vasi kuda kutaura kuti wakala nyama yangu mpoto ndiyani. Na uya yesi kuti zvakanaka. Kampumbiwa. Ndakabirwa pisi yenyama yangu mpoto ndisipo. Tomuona sei. Handizivi. Handiko madzibaba. Ani because the pisi indakala pisi imwe madeko ndabvunza ava kuti kusaka mazondisira imwe here kana kuti mutati wachinja ndopo ndo aiwa lakasiri imwe injo chifungoti wakati challenge apoto ndiyani wakati challenge ini mpoto ndiyani zvino madeko ndiri kugwadziwa ndine hati break ni because penalty pesi domisa musasi pesi babaru vandomisa musasi pesi iwe juju ndokuta musasi pesi chifoni ndokusa musasi pesi saka ukatora nyama yangu ndiyani madeko ngamboperi andakudza ishuwa kusvika munhu wauya kwandiri wandikumbira rege uya kana pane pakati peimurifu wakavega nyama yangu uya utori neni ndikondiudza kuti kuda kunga wane zhara zvaka zvinowanikwa asi dambudzo rauya ndere kuti ndeyangu nyama iyi saka gaidzoke juju hanzi uri singu here kana usisipo Juju baby. Ngataure. Usadumbirwe Juju. Ndirisingi. Yaba dzine face. Udavanhu namudu. Uri pakutsvaga kandi uri pakuti wakawanikwa. Iwe unogona kuwanikwa nemumwe munhu iwe. Zviriko kuti musikana anokuwana. Kuwanikwa ndisati. Asina kuti kubvisa. Tiri kuti iwe unofandzana naye mumufuru. Arisa. Ndikufuna kwakakuona kuti. Because unongo utotora mama akisifani. Wenda. Habenu. Kuti uzoitwa sei? Handizivi. Ndeta sei? Ndibatsirewo komana tu. Bvunza baba. Aiwa. Gaita sei? Ngaangotsvaka vanotora vachingotora vachisa pamba sezvakaita wese. Azobva kufamba. Mashoko. Ose zvamakaitawo imi. Sezvakaita wese. Ava chimbuya babaruwa uko. Aiwa, baruwa imi. Ndoda kuti mundiudze kuti makadii. Ndoda kuti zvamakaita. Unongotaura naye zvengota. Tichava sedere. Tichava sedere. Mukaonge mavuna. Hamuna kuvuna muna. Haya. Ishkangawa sedere. Ishkangawa sedere. Ishkangawa
Ziri guys, for the people. But I didn't go famba. And they follow me. Dai, toinda. Yobatauya apa. Yobatauya apo. Jujululu shangwai. Ticha vedu ava vari ku slow. Like chuya ipana apa manje mai uyu. Hamudi kupinda ere mu video na. Mopinda zvemuguregirei uye munyure muvidhiyo. See the people ava mavaziva ava ticha dzidzisi dani nakulera uto doctor Zatoenda kudhara. Tawana ni mungu wangu ticha. Ameshindwa kuda kuona basa rudi kwa pale. Yaba juice sede ndikuone. Sede ndikuone. Sede ndikuone. Ikwata gaba kure kumashingo. Ikwata gaba kure nebagutu. Ikwata gaba kure nebachivi. Ikwa vanobva kuno mumudzimo. Iyamai vazedera. Sizukunukai kudai. Sheka. Iyamai vazedera. Iyamai
chiwakwa ichi chatiri kuona pano chakatikoshera munzvimbo yemumudzi. Kana ndisingakanganise togona kuchiwana chiri 1 chakaita seichochi mudzi yese. Ndinofara chaizvo nebasa riri kuitwa pano. Ndoda kutanga nekuti ivo vari kuriita makasimba here shuwa-shuwa? Vakasimba. Ndokwazisa shamwari yangu inonzi Paul Mutesha naamai wangu vari pano washawa maisapureta nyakudanga. Ndoda kwakwazisa iwawa. Amen. Nehama dzangu dzose dziri pasi rino rese mativi mana enyika. Ndinoti hama uyai tose tinamate tiri pano pa St. Mary's Chapel. Toda kuti urambe uchimboumbiridzwa uchiuya pano tichibatana pano. Ibhazi reruzhinji harisarudze kuti ndiwe ani. As long as uchida Mwari wako uyai tisangane pano. Amen. Amen. Ndoda kuti vazukuru vangu vana maikone vana maisiya umwaya ndinokuremekedzai kana tiri mumusha muno makaitanga. Nevazukuru vangu vose vane hanzvadzi dzangu vana kuita kupererwa. Ndinotenda hangu. Ticha mudi kutaure. Moshoda here. Moshoda ni face yenyaya isodi. Isodani. Inde kuna baba yake la chuvo, chivululu. Guys, masera sei mati mana enyika umu. Tiripo tichingoripo pabasa pedu. Tichambogwa naro. Ndofunga tasanga tangosarawo pichana kuti tirowe panze apa papere. Tirambe tichienderera mberi nezvatiri kuita. Ndinotenda hangu namashoko iwawo. Harisi kurwadza here basa. Basa rinogwadza asi zvinopora. Zvinopora. Rinotogwadza haringambokoni kugwadza. Basa rinogwadza chaiko. Juju lulu. Juju baby. Yaumborose vanhu. Zviseseko guys aiwa Juju aripo zvake pagraph apa. Zviseyo kwamuri ikoko. Juju hanzi uri single here kana usisingle. Juju baby. Ngataure. Usadumbirwe Juju. Ndiri single. Yapa dzine face. Udza vanhu namudu. Uri pakutsvaga kana uri pakuti wakawanikwa. Iwe unogona kuwanikwa nemumwe munhu iwe. Zviriko kuti musikana anokuwana. Kuwanikwa ndisati. Asina kuti kubvisa. Tiri kuti iwe unofandidzana naye mumufuru. Aripo. Ndikufuna kwakakuona kuti. Apa kwazulu unongotora mama akisifani. Wenda. Habenu. Kuti uzoitwa sei? Handizivi. Ndeta sei? Ndibatsirewo komana to. Bvunza baba. Aiwa. Gaita sei? Ngawangotsvaga vo anotora vo achingotora vo achisapamba sezvarakaita wese. Azobva kufamba. Mashoko. Ose zvamakaitawo imi. Sezvakaita wese. Ava chimbuya ibaba ruwa uko. Aiwa, baruwa imi. Ndoda kuti mundiudze kuti makadii. Ndoda kuti asi zvamakaita. Unongotaura naye zvengota. Ungotoona kuti odiniwo ungotora munhu uita usafamba. Sobva zvafamba. Aiwa, go pa internet. Munotora pa internet kwacho here? Mari? Munotora pa internet? Aina ndina. Makatora pai. Aina ndina. Makatora pai. Usakaka mitaura kumba. Ora. Ndokakakira. Ndokakakira. Adiko mkomana ukomusikana chakanga ane mari yake like ane cash. Asari kutsvaka munhu kuti agarisane naye but Juju ndiafarigwa. Toitwa sei? Papa vakagadzirisiwa. Juju waindere worambana nemusikana wake wotora munhu otora mari. Mari yakanaka gadzikwe nguva. Izvo zvavo kwaariwo. Imoti kuti toda kuhogwa. Ko imi hanzi namwana hanzi baba rwa mukaita cash makafita kutsvaga chibhebi. Kana. Sure. Kana. Mukanzi oi cash nebhebi amuidi. Nebhebi? Anokoila yangobvera. Azindizwa kuti kumba kwangu akazira sei.
Mukaile ngapera. Balansa le kumba. Balansa le kumba abantu vanobuda babaru. Mole yapira mo balansa kumba. Ndi pamoto balansa wale mari yoyo. Yemusikana wanyuye. Saka moda girlfriend. Tikubatsirishe. Mo connection alipo. Todi. Abusi munhu wakadla nyama yangu zviro madekoni yangu. Nekuti nawe akaita ndekuti vanhu vanopuwa mapisa vakakwana. Inisa munhu unomuzomhanya uchinda kwamutoko kuinternet nekuita zvandoita. Ndowana nemupoto kwasira chidango chimwe. Saka wakadla nyama yangu nyani vanhu. Ngatibatsirane nekuti baba kana pana akadla nyama yangu kandoda kuti uye private. Munhu waya private wondikumbira regerero nenhango yangu. Kuti munhu wakadla mapisa akawanda zvo. Vana vasi kuda kutaura kuti wakadla nyama yangu poto nditani. Na uyu yesi kuti zvakanaka. Kambumbiwa. Ndakabirwa pisi yenyama yangu poto ndisipo. Tomuona sei? Handizivi. Handeko madzibaba. Natenda ndinika. Ndinika ndiwe papo. Hani because pisi ndakadla pisi imwe madeko ndabvunza ava kuti kusaka mazondisira imwe here kana kuti takiti wachinja ndopo ndo aiwa lakaziri imwe indoti kungoti wakati challenge apoto ndiyani wakati challenge ini mpoto ndiyani zvino madeko ndiri kugwadziwa ndine hati break ni pakugwadziwa because pinoti pesi ndomisa musasi pesi babaru vandomisa musasi pesi iwe juju ndokuta musasi pesi chifoni ndokuisa musasi pesi saka ukatora nyama yangu ndiyani madeko ngamboperi andakudza ishuwa kusvika munhu wauya kwandiri wandikumbira rego uya nambane pakati peimurifu wakadya nyama yangu uya utori neni useri ndikondiudza kuti kuda wanga wane zhara zvaka zvinowanikwa asi dambudzo rauya ndere kuti inde yangu nyama iyi Saka guys, guys, bye bye.